Ngatitarisei kodzero dzevanhu. Kana tichitaura pamusoro pekodzero dzevanhu, muchirungu tiri kutaura pamusoro avanoti mahuman rights. Kodzero dzevanhu dzinowanikwa mubumbiro remutemo wenyika yeZimbabwe. Saka kana chiti bumbiro remutemo, muchirungu tinenge tichiti constitution. Saka bumbiro remutemo ibhuku rakanyorwa mitemo yese inofanirwa kutevedzerwa nevagari vemuZimbabwe. Saka kodzero dzevanhu, kodzero dzevana, kodzero dzevanhu vese, kodzero dzemadzimai, kodzero dzevarume zvinowanikwa mubumbiro remutemo. Ngatitarisei mazwi matsva atiri kutarisirwa kudzidza pamusoro pawo. Kodzero. Kana tichiti kodzero, tinenge tichiti right and kodzero dzevanhu, human rights. Zvinhu zvinotarisirwa kuti munhu wese ave nazvo kutanga, zvakafanana nekuenda kuchikoro, zvakafanana nekuwana pekugara, zvakafanana nekuwana chekudya, zvakafanana nekuwana chekupfeka. Munhu wese anotarisirwa, kana kuti ngatiti kusungirwa nemutemo, kuti awane zvinhu izvi zvinova izvo zvinhu zviri essential for human life. Kana chidaro tiri kuti zvinhu zvinodikanwa kuti munhu akwanise kurarama panyika ino. Saka ndidzo kodzero. Munhu wega wega ane kodzero yekusabirwa, kodzero yekusakanganiswa kana kurohwa, kodzero yekusashungurudzwa. Saka idzi ikodzero dzinopiwa vanhu kuti vakwanise kurarama munyika vasinganetswe. Tikati mhando, tinenge tichitaura pamusoro pematypes, kana kuti ngatiti rudzi rwezvinhu zvakasiyana siyana. Mhando dzemotikari, mhando dzezvikoro, mhando dzevanhu, mhando dzekodzero. Saka mhando kureva kusiyana kwezvinhu, types of things, rudzi kana marudzi ezvinhu. Kana tichitaura pamusoro pemhosva, tiri kutaura pamusoro pekupara mhosva. Mhosva kuita chinhu chausingatenderwi kuita. Saka pamwe ngatinyorei kuno tati kodzero, tiri kutaura pamusoro pezvinodikanwa, kuti munhu agare zvakanaka munyika. Ngatipe muenzaniso sekuwana chikafu. Munhu wega wega ane kodzero yekuti awane chikafu. Saka hurumende inofanirwa kubatsiridza mhuri kuti vana pamwe chete nevanhu vakuru vawane zvekudya mazuva ese. Mhando, tiri kutaura pamusoro pemarudzi ezvinhu. Muenzaniso semhando dzekodzero. Mhosva, kuita zvisingatenderwi nemutemo. Mangwana, tiri kutaura zuva rinotevera, ndiwo mangwana. Tichibva ipapo, takasununguka. Achiti takasununguka, tiri kuti hatizi nhapwa
kana kuti hatizi pasi peutapwa, hatizi nhapwa. Mutungamiri kana kuti mutungamiriri munhu anogona kuva murume kana mukadzi anotungamira vanhu. Ndiyechi mutungamiri. Meterwa tinoziva kuti kuridza meterwa, ani tinokuziva kuridza muridzo. Saka meterwa muridzo, vamwe vanodana vachiti muridzo. Mururu kupembera uku, pembera nemururu vamwe vanotoiziva kuti inoitwa sei. Saka zvanga zvichinzi tsanangurai zvinoreva mazwi matsva ari pamusoro muri mumapoka. Saka munogona kuungana moita mapoka motsanangurirana zvinoreva mazwi aya, nekutsanangura kwenyuwo kunogona kunge kwakasiyana nematsananguriro andaita.